kuramisana rugare kwa muri mese ndira kutaura pamusoro pe Mirishonga iri mukinya pamusoro pe maelekeni pese mushure mesarudzo ini ndini mtungamiri yakavamba bato remaurational Christian Democracy in Zimbabwe. Tiri patriotic atibvume kuti munhu anofanira kudiscriminatwa pamusoro pekuti ndiwe chinamato chipi, murudzi, anoirei kana kuti ndewe dzinza ripi. Hazvifaniri kuti zviitwe izvozvo. Saka toda kutenda ma-reporters nekuti dzidzisa zviri kuitika muKenya. Asi tofunga kuti dai vakaita zviri nani panyaya yekuti tizive democracy muKenya, mitemo yesarudzo muKenya, masimba apresident muKenya, mutemo nekugadzikana muKenya, uye pamusoro pe kubata kwechimbi kana zvinhu zvaita manyamamiri nerongo yatino state of emergency, uye sei zvakatora nguva yakareba kuti vemutemo vakwanise vauye vakakurumidza kupedza mhirizhonga nekuurayiwa kwavanhu vasina mhosva. Ndichitaura saizvozvi zvatizive kuti vanhu vakaurayiwa vangani pamberi pesarudzo, nguva yesarudzo nemushure mesarudzo. Tiri kuziva kuti vangani vakaurayiwa kubva kubato riri kutonga, vangani vakaurayiwa kubva kubato mapato anopikisa, uye tiri kuziva kuti AU iri kutokudii neEast Africa Community iri kutokudii pamusoro pezviri kuitika. Tiri kuziva kuti vangani vakasungwa vari muchizarira pari zvino, uye vangani vakaregerwa vari kunze kana kuti vakabvisa bail. Uye tiri kuziva kuti kana munhu awanikwa achinge aine mhosva yekuuraya munhu asina mhosva panyaya iyoyi iyi yakaitika muKenya, rutongo rungamirirwa rwakaita sei, angave nemakore mangani ari muchizarira, chii chinoitika kwaari, uye kuti tingade kuziva zvekare kuti muKenya ava necapital punishment here. Ndatenda hangu dai Mwari vabatsira Kenya avo vari kuchema vakarasikirwa nehama nevana neshamwari, uye neavo vane maronda anorwadza vakakazharwa nekutemwa nematemo nevanhu vane utsinye. Dai Mwari akuporesai. May God heal you. I thank you and bye-bye.